Kwazwai vatariri nevateereri, zita rangu ndetwa Biggers Wakapiwa. Ndauya nhasi nechirongwa chiri kufarirwa nevanhu vakawanda zvikuru. Chirongwa chedu ichi chiri kunzi Biggers Wakapiwa Talk Show. Tinoda kuti tiongorore tsika namagariro takatarisana nemitupo, zvidau zvevanhu zvavanodeedzwa. Nyaya yemutupo inyaya yatiri kuona kuti haina vazhinji vari kuinzwisisa. Ndiyo heritage yenyika yeZimbabwe yatinofanira kuti tizivisise kuitira vechidiki vari kuyaruka vakure vachiziva kuti mutupo wake unonzi chii, mhuka yanoera inonzi chii, nekuti tiri kuona vanhu vava kupedzisira vakuita makunakuna nenyaya yekusaziva nyaya dzemitupo. Saka toda kuti tiite inonzi demystify, kujekesa zvatiri kutaura pano. Hatava kuti ndo zvekupedzisira, asi kutanga kuumba, kutokonya kuti pawanikwe information oro ruzivo rwakadzama. Haizi program yekuti munhu anoshora. Tiri kutaura zvatiri kuziva maringe nemitupo yatichataura nezvayo pano. Kana une zvaunoziva unopamidzira, nekuti idare hapana kuti ndoziva zvese. Itsvakurudzo yatiri kutora yakanyorwa pasi mumabhuku, nekuti tose takatsati tazvarwa. Saka vateereri, ndiri kukumbirisa kuti mufarire chirongwa chatiri kutaura nhasi ichi. Nhasi tiri kutarisana nemutupo wembizi, ndo inonzi Tembo Samaita, vakafa zuva rikatsvuka. Ini ndiri mbizi Tembo, vamwe vanoti Njuma, vamwe vachiti Mukanda Bhutsu, vamwe vachiti Chishonga Matondo, vamwe vachiti Ganda Revasikana. Manjenjenje. Tisati taenda mberi, hama dzangu, toda kuti ndiintroduce mapanelist andinawo pano. Vari kuruboshwe kwangu ndi Mr Tawanda Kativu. Kwasai vateereri, Kativu. Vateereri makadii? Inini ichokwadi chamuri kunzwa, ndoitwa Tawanda Katiyo. Ndini wemumwe nhasi rutonzwisisawo kuti nyaya dzemutupo dzakamira sei. Ndinoyera mheta shato shuwa nepasi. Kufamily kwedu ariko akatororawo mheta nekusaziva ikoko. Ndovana Saunyama ava. Baba, ndintroduce. Inini ndinonzi Pekenzi Mazambani. Mutupo wangu ndoyera gondo bere. Yes, sir. Pachirungu vanoti haina. Yes, sir. Marinzwa kairo bere. Yes. Mutupo uyu tichazoongorora zvakare, unenge unonakidza uyu. Asi tichada kuti vatariri vedu nevateeri vedu vazotipa mitupo yavanenge vachinyanyoda kunakidzwa kunzwa nezvayo, nekuti isu chedu kupakura, ivo ndio vanotiudza zvavari kuda kuti vazive. Tichaedza nepatokwanisa kuita tsvagurudzo, kana tichida tichienda madzimambo, tichienda muna sadunhu, tichinobvunzurudza, asi tine zvatinoziva. Ndikubatei muromo, ana Tembo Mbizi, ana Samaita. Yes. Pane pandinonyanyoataka, pandinoda kuataka, pamunonyanyofara napo kana kuzvirumbidza pokuti chiwaraidze, chiwaraidze apa ameno. Makaita kudii? Munoita ngo munodada kudarika vamwe, ameno zvamuri sowana Tembo. Tembo inogeza. Ndati tembo inodi inogeza. Kana mheta hatitogeza. Hamusvike. Alright, imbozvitsanangurai Tembo. Tisu vanhu vanogadza nenyaya dzekugeza. Vanasikana vedu, they are the most beautiful girls. Oh. Ukaona amadhuve vachifamba apa, tinovati vanyemba. Aiwa, ndiye mukadzi anozadza mukombe. Mazuva ano vari kuti ibhiza. Ibhiza iro. Ibhiza iro. Ibhiza iro. Alright. Vanenge vachirifeya kana kureva mbizi, nekuti bhiza riri mugurupu rechi rembizi. Mukatarisa mbizi kana yari musango, ndiyo inobeautifya kana kushonga matondo. Mapanzo ugotarisa vanhu vembizi vanochena, vari very smart. Kana kamurume kadhara unokwana kakabata tsvimbo, kakasunga tai, ukatsvagirudza unonzwa kachiti ndiri mbizi Tembo muramba tsvina. Eh? Yes. Ichokwadi here ichisana mheta tai dziripo wani haisi tai here? Aiwa, tati hamuzochena iti muriko munochena. Asi zvinoita ndezvekuti munhu nemunhu ane mutupo wako anoganza nawo. Muchaona patichasvika padupo renyu, muchatotaurawo masimba enyu pamakasimbira. Mutupo nemutupo wese une pawakasimbira. Inini ndakaroora shawa, Mr Mazambani, but ndikanonoka kududziwa kunzi shawa yakadii, ndakutoda kuramba mudzimai wangu ndiende kutembo Tembo. because ndanzwa kuti tembo inogeza. Kune nhodzerwa dzinoitika dzemutupo. Vamwe vanonorasa, vamwe vanobva vapinda chaimo chaimo, nekuti mutupo matangira ayo yakaita nyika ino yeZimbabwe yakanga isina vanhu vaigara muno. Munhu wese ari muno muZimbabwe ane kwaakabva. Makamine kuti mabushman. Vanhu vanzi mabushman. Ndo vaigara muno. Chokwadi. Vamwe vakabva Guruswa, vamwe vakabva nepaMozambique, vamwe vakabva nekuSouth Africa neBantu migration. Saka ana Tembo isusu takabva nekuMozambique. Tiri masena. Wese muera mbizi asingada achida musena. Nekuti ndokwakabva tateguru vedu. Tateguru vedu vakapinda maMutare wasvikopiwa pekugara paChikanga. Good. Chikanga rakanga riri sango. Maitowanika shumba. Asi dzaitoonekwa dzakatofa dzauraiwa nana Tembo. Yes. Ndopakazobva kunzi haa mutupo wenyu makunzi Tembo Mbizi. Nekuti patakasvika ndo takasvikoyeverwa nemhuka iyoyo yembizi. Ndobva ta vakuru vedu vangoti a ta mutupo wedu ndouyu mhuka iyi inofanira kuchengetedzwa. Zvazvinoreva kana chinzi chiyerwa haudi kuchiona chakatofa. Haudi kuona chichishungurudzwa. Hachiparari nekuti unochichengetedza. Saka uchinzi haudye mutupo wako. Kana wadya chinhu unenge wachiparadza, unenge wachiuraya. Ende ukadya mutupo mazino ako anodonha. Zvitoriko ichokwadi ichocho. Hayi, chokwadi ichocho. Ehe. Saka tapinda ipapa pa takasarudza mbizi nemanakiro ayakaita mukuona structure yembizi yakanaka, very beautiful. Chokwadi. Saka zvese zvatodetemba tichitaura zvezvi kuti zvaitwa manjenjenje, chishongo chevasikana, chirunga matondo, ganda revasikana. Musikana munhu anonzi musikana imhandara. Kati mukadzi anogeza ane ganda rinokwidzima. Kachiti kukwidzima ndokunonzi ari kuglowa mazuva anaya. Ari kunzi ari kuita sei? Ari kuglowa pachingezi. Ndokunatsoona kuti ayo kana ukabata ganda iri unoti ndabata adzimai. Kwete kuti ukabata ganda unenge wakabata chikweshe. Haiwa. Yes. Manjenjenje aidaro. Kuvasikana here kana kuvarume? Ah, Kwese. Zvese. Vasikana wese. Saka zvadaro Tembo vapinda maMutare vapiwa nzvimbo yekugara muChikanga. Ndo nzvimbo yedu isusu neuchi hwedu kwaMutare. Asi pakazozvarwa mwana akazobva naMutasa, akazobva maMutare achikwidza kuuya kuno Marondera. Vasvika Marondera, bva vasvika imomo, vaona a Marondera hamuna pa pokugara pakakwana. Akanga nehanzvadzi yake yaNyemba, yainzi Anyemba. Anyemba ava ranga riri svikiro rainayisa mvura. Alright. Raive gombwe rainayisa mvura. Vaifamba nekambwa kavo kadiki diki kari mumaoko. Havaingoroorwa kana kupfimbwa zvari kuitwa mazuva ano izvi. Vaiyera. Saka vasvika vasumuka Marondera vakabva vananga kuMhondoro. Vasvika kuMhondoro kuye kuye kwana Mubayiro ndokwakava kuina ainzi Chief Gunguo. Gunguo ndokuchiva Anyemba ndokuabata chibharo. Alright. Avabata chibharo zvinhu hazvambotanga kufamba zvakanaka. Vakatanga kurwara nekuti vabatwa makunakuna. Ndokubva padedzerwa paiti pakadedzerwa dare paiuya makudo, paiuya nyoka, paiuya shumba, mhuka dzakasiyana. Vanhu vaitozwa ipapo vakutiza. Saka vaGunguo vakazongoshaika, mambo Gunguo. Saka Chiota ndokuzosara a mukwasha wako atiza, tamushaya. Saka ndiye anga ane mambo kuno. Saka ushe takuisa mumaoko mani mako. VaChiota apiwa tsvimbo dzeumambo kupi ikoko kwaChiota. Mbira dzamunonzwa dzichidzwa munyika yeZimbabwe dzinoridzwa nana Tembo. Alright. Ndo varidze mbira chaivo chaivo. Tisu tinoridza mbira, tisi magwenya mbira, tisu masahwira enyika yeZimbabwe, tisu tinoridza dzimbo dzinokweva mhondoro dzenyika yeZimbabwe. Alright. Enda muno mama Mutoko, paMutoko Ruins apa, kwanotsvaga nhoroondo yacho. Sahwira yairidza mbira Itembo. Itembo, kubvira makati achiriko kusvika nanoreka, ndiTembo yairidza mbira. Nanhasi magwenyambira ese ukaatsvaga kunoziva zvava nanhariwo vairidza nabiri naganya vachibva nepagorekore apa. Asi munhu vanozivikanwa nembiri yekuridza mbira ndanaTembo. Nana Tembo. Ichokwadi ichocho. Alright. Yatadenha pano ihombe, baba. Ichokwadi. Ndinoimba kuti tinogona kufonerwa naMbewa, tinogona kufonerwa nana Soko, ana Maposa nemimwe mitupo yakasiyana siyana. Ichokwadi. Munogona kuzovapa here nhoroondo yemimwe mitupo iri kuteera kumashure ichauya? Ndokubasa kwedu, tinonzvera nhoroondo dzese idzi nekuti tine shungu dzekuti vana vatiri kuzvara ava tivasiyire heritage vachiziva, vachipaswa kune vamwe tisitatowo madhara acho kunzwisana. Saka chirongwa ichi tinoda kuti chitenderere. Vanhu vachakumbira mitupo yese yavari kuda kuziva nezvayo, tovapa, nekuti chinoitika pamutupo ine zvidawo. Dzinde remutupo rinenge riri rimwe chete. Ana Gono vaira moyo, handiti? Isusu ana Tembo tivaira Mbizi. Satiri vaira Mbizi, tina Tembo Mazvimbakupa, Tembo wakapiwa, handiti? Zvadaro vanhu ava vakabva padzinde rimwe chete raChihota. Pavanosangana vakanzwa vatonzi Mbizi, Samaita, Mazvimbakupa, muri hanzvadzi nehanzvadzika, muri mukoma nemunin'ina. Kana dai mamapfimbana makutodambura zvese izvozvo kuti zvisatoitika, or else munosvika pakunzi chibvisa mombe cheka ukama. Mombe cheka ukama yakaoma kuti uitsvage nekuti ichena miri wayo wese pamutemo. Tongoti 98% ingazoita kakwamba hayo, inofanira kuve richena kuti uchenyure mhosva yawapara. Ndosaka mazuva ano muri kuona tsaona dzisabve kupera mumigwagwa. Ndosaka mazuva ano muri kuona mvura dzaakunetsa kunaya. Pachirungu vakutaura kuti cyclone. Mabhuku ataura kuti negligence. Kwete, vari pasi vatsamwa nekuti vanhu vari kuita makuna kuna. Ya, ipapo apo kana neni ndabva ndanzwa kudzamiwa. Muri kuona chirongwa chatambirika here pasi rese nenyika yedu yeZimbabwe? Because mukatarisa matambudziko atatofesana nawo izvozvi akakurisa maringe nezvimwe zvimatambudziko zviri zvitatu zvamatotaura izvozvi izvi. Zviri kuitika ndezvekuti dai kuri kuti hurumende yayapoenda bhodhi rinoona nezvinhu izvi. Indiri kuri kutoona kwangu nzira dzose dziri muno muZimbabwe dziri kufanirwa kuti dzikumbirirwe, dzichenyurwe. Mweya yapararira mumigwagwa yawandisa nekuda kwechivi chabatwa nevadiki, kusateedzera mitupo yevanhu, kusaita mukwerera, kusakumbirira mamhondoro pari kuitwa zvinhu. VaMinistry of Home Affairs in conjunction with the Education, Arts and Culture vanofanira kuti vakapinda muHarare voziva kuti rodhi yeChivhu yeMvuma kuri kunoitwa bira rekuchenyera mugwagwa, Bulawayo Road, Mutare Road, Nyamapanda Road. Tsaona idzi dzinoita diki dzadziitike dziri kuitika dzamuri kuona idzi. Kutaura kuri kuita vari pasi, imi muri kuti kupera kuri kuita vanhu chete, hakuzi kungopera nje. Gadzirisai chivanhu chenyu. Hondo yakarwiwa muno muZimbabwe yakauya nechivanhu. Paine zvaiitika, makomuredhi anoziziva. Chapungu chaichema kuchakanhanga, muchikangochiteera kudaro hapapere 30 minutes pamamuri panenge pabhomba. Vari pasi andi vachitaura nemi. Ezvo zvakuvarasa takuti takuenda kuchechi kwadii tanana papa zvakauya nezuro izvi. Vazhinji vacho havasi vana papa, vanopfeka nhemba ava usiku vachipindawo matare. Woya wokupfekerai tai moti tasangana nehwai mapere. Alright. Zvese izvi ndosaka ndichinzi chairman, zvisiyei mumaoko angu. Mashoko enyu ekupedzisira, tione kuzotsvaga mumwe mutopo watinouya nawo wiki rinotera. Mashoko angu ekupedzisira ndeyekuti ndakurudzira kuti chirongwa ichochi chitenderere, tichibata mutupo nemutupo. Mibvunzo takubvunzwa mibvunzo yakawanda nevanhu pamusoro pemutupo yavo yavasiri kuziva. Kana vatibvunza, toita tsvagurudzo, toita tsvagurudzo patinokwanisa. Kana tine zvatasiya, vanhu vese vanobvumidzwa kuti tipamhidzire, nekuti idenho reruzivo ratiri kuumba papurogiramu Pigas Wakapiwa Talk Show. Ndiri gwenyambira, ndiri muzvinafundo, saka shungu dzangu ndochida kuti vana vatinodzidzisa muzvikoro vatane hanzvadzi nehanzvadzi vachiziva mitupo yani yavo, kwete kunyeperana vanhu vachiroorana vachiita makuna kuna. Ona zvaita nyika, shamhu takuorohwa zuva nezuva. Ishamu idzi pane patinotamba zororo pachifarwa kuchema chete. Mabhazi matatu aparadza vanhu, moto yaparadza vanhu, kwabvira moto. Pari pasi vakagumbuka, padabikwa doro, mbira dzochema, migwagwa yese yetwa mambira vachichenyura, kana vachiuraya mombe chena ichidyiwa isina munyu. Muchandiregerera sachairman wenyu, ndinoimba tembo iyoyi Mbizi hatina kupedza nawo mutupo, taichingodambura dambura. Tichadzoka nayo zvekare tembo, tonyatsodzidzisa nezvayo muchikamu chinoteera. Maita basa Biggers Wakapiwa. Tinotendai baba. Nekudzidzisa nechido chenyu. Ichokwadi. Thank you so much. Oh, thank you very much. Mr. Bere. Aiwa, tinotenda. Maita tese. basa. Toti vateereri, sarai zvakanaka, tosangana pazvikamu zvoteera. Makasununguka kukomenda zvamuri kuda titaure nezvazvo, tsika nemagariro, Amen. kudzidzisa nekuvhurana pfungwa. Tinotenda. Thank you so much.